Kazivai vana vaMwari mufaro wangu kuchingamdzai kuchirongwa chenyu chamazuva ose konai pastor. Pachirongwa pano kune vatanga kuti bata nhasi tiri kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo inopinduruka neumpo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka nemiwo makasununguka kutumira mibvunzo yenyu. Any question, hakuna unonzi mibvunzo wakapusa kana kuti chinyi. As long as uri wenyu imimi, tumirai mibvunzo wenyu. Don't worry about what someone else would say. It's your question and you want it answered. Tunobatsira number 0772918335 ndo vari paWhatsApp. Kana muri paFacebook munogona kutumira futi manhamba idzodzo, it's still fine, but even pama-comment section pano paFacebook munogona kuposta mubvunzo wenyu. Mubvunzo tara kutarisa nhasi wabvunzwa neimwe hama yedu uri kuti iwo konai pastor, Jesu aireveiko pana Mateo 10 verse 34 to 37. Jesu airevei pana Mateo 10 verse 34 to 37. Ndikaitiverenge Mateo 10 verse 34 to 37. Inoti iyo, do not think that I came to bring peace on earth. I did not come to bring peace but a sword. For I have come to set a man against his father, a daughter against her mother, and a daughter-in-law against her mother-in-law, and a man's enemies will be those of his own household. He who loves father or mother more than me is not worthy of me, and he who loves son or daughter more than me is not worthy of me. Now, zvinoita sekunge Jesu ari kutotaura kuti reason yake yekuti panyika panapa ndeyekungonyonganisa vanhu chete obva adzokera kudenga. But that's not the context. Jesu aitaura in the context of the war that is going on between him and Satan. Again, ndiverenge kuna zvakazarwa 12 verse ya 7. Inoti, and war broke out in heaven. Michael and his angels fought with the dragon, and the dragon and his angels fought, but they did not prevail, nor was a place found for them in heaven any longer. So the great dragon was cast out, that serpent of old called the devil and Satan, who deceives the whole world. He was cast out to the earth, and his angels were cast out with him. So there is a war between Christ and Satan, Christ's angels and Satan's angels. Okay? It's a war. And when Satan and his angels were cast out of heaven, unfortunately, vakadzimara vapa earth panapa, and they managed also to deceive the inhabitants of the earth, Adam and Eve. Kurova kuti pahondo yanga watanga kudenga, vakanoitransfer ikakontinya panapa pa earth. Because by deceiving Adam and Eve, it means Adam and Eve were no longer loyal to God. They were now being loyal to the devil. Saka vanga vachoose a side in this war, which primarily is between Christ and Satan. Saka kutransfer kwakaita hondo panapa panyika, kwakaunza ruvengo. Genesis chapter 3. Alright, send chapter 3. Gantange shanse 12 iyo yandanga ndagara ndiri. Verse 17, and the dragon was enraged with the woman, and he went to make war with the rest of her offspring, who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. Satan akashatirwa nzi akatsamwira mukadzi, akaenda kundorwa nevamwe vana vake vanga vasara, vanochengeta mutemo waMwari nekupupura kwaJesu. So the devil is very angry against those who keep the commandments of God and they have the testimony of Jesus. Vanotenda muna Jesu Kristu, vachiteerera Jesu Kristu, Satan akavavenga. Panyika panapa taane maKristu anotenda muna Jesu Kristu, but havadi mutemo wa Jesu Kristu. Satan haana basa navo vanhu ivo, mashamwari aSatani. But vanoti vanotenda muna Jesu Kristu, asi vachiteerera zvakare Jesu Kristu wacho pakuchengeta mitemo ivavo vavengi vaSatani. Saka Jesu paari kuti iye handina kuunza rugare, atotaura chokwadi kuti musafunga kuti pane rugare panyika panapa. Because there is a war going on. If there is a war going on, then you can't be at peace. Nokutora Jesu Kristu, I did not come to bring peace. Nekuti panondori nehondo. Chatondiunza pano inyaya yehondo iyoyo. Saka vanenge vasarudza divi rangu, madenha rimwe divi. As long as muri kudivi rangu, paine umwe wokumba kwenyu asiri kudivi rangu, matova vengi. Vanogona kunga tori baba nemwana wavo, patoo nehondo. Vanogona kunga tori mai nemurume wavo, patoo nehondo. Panogona kunga ari muroora navamwene. Unless vakaenda vese kuside one, then hapana hondo. Vese vakaenda kuside raSatani, hapana hondo. Vese vakaenda kuside raKristu, hapana hondo. But umwe akati ari kwaKristu, umwe ari kwaSatani, patoo nehondo. Ndotorwa naJesu Kristu. Saka kuti musazoshamisike. Saka mukaverenga mavhesi akaita saMateo 24 verse ya 9. Mateo 24 verse ya 9 inoti, then they will deliver you up to tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake. Nekuda kwezita rangu muchavengwa nemarudzi ose. So as long as you choose Christ, and someone whom you are staying with is not chosen Christ, then you are going to be hated for that. That's why he's saying, I did not come to bring peace. Don't expect life to be peaceful on this earth if you choose Jesus Christ. Because many on this earth don't want to follow Jesus Christ. So you automatically become their enemy. John 15, verse 18. John 15, verse 18.
Also, Jesus says here, if the world hates you, you know that it hated me before it hated you. And saka mukana makuvengwa navamweni musashamisike, because vamweni vakatanga kuvenga inini vasati vavenga iwewo muroro. Okay? Mukaenda zvakare kuna 1 John 3 verse ya 13. 1 John 3 verse ya 13. Do not marvel, my brethren, if the world hates you. Musashamisike kana muchivengwa, musashamisike kana baba paine hondo pakati pako nevabereki, usashamisike kana paine hondo pakati pako nehanzvadzi dzako nekuda kwokuti wakasarudza Jesu Kristu. And ndoda kuti mugare makazviziva kuti the moment you decide to accept Christ as your savior and to obey him by keeping his commandments, you become an enemy even of some professed Christians. Mamwe makristu akavenga vanhu vanochengeta mitemo yaMwari, vanototaura vachituka vachishora vachiita sei, because the moment you accept Christ and choose to obey Christ, you have become an enemy of the devil. Saka Satan anotokonya vanhu vake vari kudivi rake kuti ava ndo vavengi venyu. But kana uri kuita ako zvisina basa, unemuchawirana kumba, musi wanongosarudza bedzi kuti ndaakuda kuita zvaKristu nekuchengeta mutemo wake, you become an enemy kumba cheko cheko. Hauti nakonzwa kana ukaenda ikoko haugari pano, ndibhadhari fees, but pawaita zvedoro nembanje nemutoro vaitokunyengera, mwanangu kana chiva udyi. Musi wanongoti ndaakuda kuita zvechechi ndichichengeta mutemo waMwari. Especially the Sabbath commandment, you have created enemies. You have created enemies at home, at school, at work, everywhere, because you have decided to follow Christ and to obey him. Those ones don't marvel when the world hates you, because it hated Christ first before it hated you. Saka Jesu ari kuti kana wasarudza zvangu nekunditeerera, you have created enemies. But all those who stand on Christ's side, they are going to be victors. Don't worry, don't be intimidated. Michael will stand for you. God bless you. Amen.